Akaidi akanyenga anyenga zi vainyorana machima message vana message chinzi maishoni vadi vatoenda kumba ndakuvhara hofu sikauya kuno mabatira ndakaita message iyoyo ndobva ndaenda kumba kwavo ndobva ndanobvunza vakaramba ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadibadari tedzere baba ishe ndibazire ndauri chokwadi ipai umwe mumangari ndiana ndiwe Master, ine ndari nyaya yako. ndakauya nenyaya yangu munoyo wakanyenga mukadzi wangu Right. Wangwani wapedza. akaidi akanyenga anyenga zi vainyorana machima message message ndobva vazobatwa nemudzimai wavo vakagarapo ndobva vanyora ndobva vazoya kumba kwangu achibvunza madhamu wangu kuti koi munodanana nemurume wangu sei ndobva ndakazotozvizivawo uyu mudzimai wavo kuwakwani wangu akaenda kumusha anaura aenda kumusha azokani vabereki vari kumurambidza kuti adzoke ndoda kui ndisizoti vari kumurambidza nenyaya iyoyo here mama pachipare ndiwe here ava ndiani awe ava kunyenga ndiye akaenda kunoudza ndandikuya ndo anga va pachipare zve uyu murume uyu ndiye anganyenga tu umwe wotyika umwe uyu uyu akaenda uyu ndiye angani zvakafamba sei amai ndakabata mameseji ndakaona meseji chinzi maishoni vadi vatoenda kumba ndakuvhara hofu sikauya kuno mabatira ndakaita meseji iyoyo ndobva ndaenda kumba kwavo ndobva ndanobvunza vakaramba ndobva ndati hamurambi taurai chokwadi tingotaurirana vakabva varamba vaida kuzama kuda kushotesa ini ndobva ndanyarara ndobva ndadzokera kumba ndakazomuona auya kumba kwangu andivinga akauya akataura kumba zvakataura ndobva ndati aiyozvo iwo hausviki pamba pane uchipopota ndobva ati imi sungirirai imbwa yenyu imakabata mameseji ekuti kudii ndakabata meseji inzi vaenda uya paofoni pane imwe here futi meseji yamakawana siri iyoyo aiwa ndiyoyo chete saka iyoyo inoreva kuti kudii meseji iyoyo kuti vaenda uya paofoni inoreva kuti kudii kuti uyatisangana kusangana kudii kungonzi mai ndike vaenda uya paofoni matouya kuno kudani ndakatobata meseji iyoyo shamwari domboona shamwari shamwari ndo meseji vaenda uya pano paofoni chii chikuitika baba ndimuri kufunzwa kwai ndimi makati vaenda uya pano paofoni chii chiri kuitika baba vasizwa vakamhangara ichokwadi amadzimai ndakavapika maita sei ndakavapika ichokwadi saka amai vabata meseji iyoyo sezvavatsanangura vakaenda kumba kwavo nemuchinda vakanopopota kusvika nyaya yazopinda munzeve dzake murume asi wakatopfimba uchiziva kuti mukadzi womunhu ndaizviziva saka waiti zvikazobuda pachena unoita sei zvingava nezvikonzero kana mukanditendera kutsanangura hai waipindura nenyu kubvunza ndati waizoti kana zvikazobuda pachena waizoita sei ukazikamwa tokudana nemukadzi womunhu wari unyatsoziva waizoti zvozoita sei ipapo zvimwe zvinhu zvaingoitika unozoziva kuitika kwacho kuti zvinozoita sei wapinda mazviri unogona kuzviita usina zivi kuti
tichazoita sisi zvakaita asi pamaiti akakuwanikidzai maizoita sei kuti mimi muupenyu hwenyu usapinda munjodzi muwanikaona mukadzi womunhu kuti upenyu wako usapinde munjodzi maizoita sei? ndakazoona kushata kwazvo zvinopinda mazviri ndozvataita nyaya yabata kuti ndozvandaita panguva yazuva unogona kutadza kuona kuti zvakanyanya iwe kumusha kwamukadzi wako ndikupi? kuchiredzi ndokwakatoenda kanzi ngasadzoka vanga vakunyara nechihure chake kwe unogara kupi? ainyengana kumahovhoni sa unogara kupi? unogara uchiredzi uchitobva uchiredzi izvezvi muno muchekutu ko ava vanogara kupi? mogare pimi kupi kwacho? Phase 4. Ya uyu munhu nyaya yake iri pachena andifunga kuti unofanira kumbonyanya wanga uchidei shamwari pamukadzi wako apa? Ndatata ndiripira. Uda uri kwachi? Ndoda ripirwa nemombe. Mombe? Saka wopiwa mombe? Noti 1. Akashi, ndikubvunze. Wati mombe ke wewe, uda mombe ngani? Ndoda mombe 6. 6. Awona mari yanengazi. Ngangani? 1. Watozwa kuzizira. Rozvisiwa. Varora kusvika ndakavapa mombe nemari. Mombe nemari? Mombe 1 nemari. Iwe wakuda dza 6. pamwe nyaya ingabvauramba chero ndichitomubvunza yega ndoshamsika chokwadi chachitocibvuma izvozvo kuti hongu haana mbondipa chokwadi chese waingera seke ndikumufosa iye ndakada kuripa $500 ndichida kutokuona kuti kune chokwadi achida kuripa uri kuripa information yakawanda yakawanda hanuza Right, saka zvatingaitaka murume wemamunzi wati vada mombe 6 iye akabvisa 1 iwe wakabvisa 100 kwate zva kwate zvavakaindisa 1 uku aruda ziri 6 wangofunga kuti pa 6 apo oita sei ndezako dzese irikawo dzimwe odi ndisingazivi kuti zvinofambiswa aiwa kundedzidza uye kwaurika iwo tatatowa planawo pa 6 ndo pamambo 1 ndosara nepaio aiwa isu hatinaoparikwa mosvaka izvo zvatinaisu hatina mukadzi akatorwa zvichokwadi kurwadziwa ndokutorwadziwa chero naizvo dzavakapiwa mombe dzinongosunungura inge ndosunungura saka tatifunga shamwarika tingapedza nguva iwewe wopiwa mombe 2 nemurume achakupa imwe mombe yonorifanda mombe yako iya yawakabhadhara iya uri kupfambi obva akupa imwe mombe pamusoro yekurwadzi wako kadi kwawakaita saka changamire motipa mombe ngani mombe 2 asi ndingambotaurawo sei tichatotauri tadai tatopedza mwadatudza dzinoya rini mubvunzo ndodziyoyangu rini mombedzi ndisandapindura pandura kutaura sezvamamubvunza mukanza kuti paakabata nyaya akaya kwandiri achiti titaurana ndobva ati ndibhadhare $500 ndobva ndikabvuma ndabva ndamupa chimwe chikamu che500 iyo ndobva aindisa mukadzi wake kumusha achiti achamuka zuva rakazoteera mangwana acho ndo zuva rakazomuka achitendekura achiti ano zvandakaronga zvokuda ndipe zvinhu zvangu nhasi chai ndo musi watakazoya kuno kuti achikwira dari kuno asina bombhadhara zvakanga ndichaja ndakamupa $75 ndomari yandandinayo ndichiti no kuti unzwisise chibva ndibatirawo
Ngati wamuwa zvati ndikudere munhu. ela zvinzo Bati chi. atida ngosi Sika. Zvokutudzewoka mai kudare iri. Nhasi munhu akakuda mombe 6. Zvokutotaura kuti unangodzokera mombe dzake dzataura. Ukada tide zvari kuda uyo todzokera ka mombe dzake dzataura. Vantu kuti tidzokere kwa zvari kutaura zvaakakutaurira. Chama ruri kuda chi uti mudzokorere mubvunze. Saka manje utauri zoya rini mombe. Zozwana rini. awo ndinopinda Calculate. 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 Bata. Pachine mamwe. semunhu asingashandi Calculate ukasvika pa. macalculations angu sezvo uno mwedzi waradza wafamba kusvikawo pakati pemwedzi unouya pakati pavo ndendabatanidza Right, uya muswa. Pashaka kusvika pakati takuchipfudza. Unoya muswa 17 tauda kuenda ku Independence. Muswa 17 April. Tobona mombe dzacho. Handiti kachama Tanzania naka. Uyo unotopinda mu Independence wakanaka iwe. Uyu muswa 17 ananga achitobwe. Saka tatenda vabereki. Iko nyaya